Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mupururu. Musha hauna haranga here? Musha hauna haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina mupururu kanhai mukanyayo mandibaya Manja bonderouswa. Amhuri yeZimbabwe, sekuvimbisa kwatakaita kakuti tichadzoka nenhau yengozi yekwa Mutoko padare raChief Mutoko. Naizvozvo kanhasi tadzoka, toda kuti tinzwe makaona paya pakuitika mhanda, pakuitika zvibhakera. Regai tinzwe kuti ishe vanoitonga sei, asi dare racho rakati rebei. Naizvozvo tichakupai zvikamu nezvikamu. Nhasi uno regai tinzwe kuti inotanga sei nhau yacho. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Changamire, ini dzinza rekwaKarimazondo rakauya mudare mangu. Ndakaona kuti mumusha mavo mune mushonga, zvikwambo, uye ndakaona kuti Michael ndiye akaenda kun'anga kuChipinge kwakawere kwaJengera. Ndakavati vaende kwaJengera kuti wabate chokwadi. Michael akambouya mudare mangu achida kuuraya Gabriel. Zvose izvi zvakaitika. Chakatadzisa Gabriel kuti afe aive asina mhosva uye mushonga uyu haana kuudzosera. Tinobvunziwa mubvunzo ipapo, wakaenda ikweyo ndiwo waifanira kubvunza nawo. Mirai, wauda kutaura baba uya noita pamusoro wadare sekwandituma ndizvo vana chingu asvika mushonga wangu andikavapa ingaudzoke sezvo zvangu akati uite basa vanazovakazofirira vanazokupedzisa saka mushonga ngaudzoke ndinouda vai mushonga ngaudzoke mukati memusha sezvo hauna zoita basa ravo ini mushonga akaramba mumusha uchazovatambudza. Ini ndiri makumbi vaseurigona muroyi, ndiri nhume yavo. Hatisi kunzwa kuti ari kutida isu. Kupedza kutaura magarire ivo baba. Mukuzvitambira here zviri patsamba iyi? Ndozvitowana uye izvi. Inini mukuona ndiri kuzariwa. Nyaya yangu ndeyekuti iyo nyaya yakaprofita inini ndiripo, haana kumbonditi inini ndakaenda ipapo ndichitora mushonga. One two, iri pepa iyi ndezvake zvaari kutaura izvo handizizive. Ende kwamaijengera kwacho pamandizwa ndichida kuti aiwa musandidziirire kutaura, kwamaijengera kwacho handina kutora mushonga uku. Ndakati inini nyaya munin'ina wangu uyu handina kumbomuroya, hapana kana mwana akambohwara nokundamuroya kana kutsvaga mushonga. Ndakati ini n'anga dzekwazivedzinata kana vachida kuti tiite muteyo, watiitire muteyo, ngavatibatsire nen'anga dzekure. kwete dzemumadziro wanototindipesanisa nemunin'ina wangu nekuti inini handina kumboroya mukadzi wake mukuru aripo ndini ndakamutora kuti azvare vana vese vanawo two eh, inini vana vese varipo ava ndini saka uyu munin'ina wangu zvese zvavari kutaura profita n'anga idzi ndezvekunyepa inini kwamaijengera kuruwangwe kwaita kwaari kutaura hanombotora mushonga ukoko tobva tava kwamurewa kwaari kutaura hanombotora mushonga ukoko right ndakati inini kana chiri chikwambo doni gopai vamwe mukana wekutaura gopai mukana vamwe vachitaura inini handi kun'anga dzese dzavari kutaura idzi kuti ndakatenderera handina kumbofamba inini dzandakafamba chaidzo ndiri kudziziwa nekuti ndakenge ndine matambudziko mwana akafa asina kuzobatsirwa namaijenge vachiti wakanonoka saka handigoni kuwabvumira ndakati iwe munin'ina kwamaijengera wakatora mushonga here chatingaendere kwamaijengera zvikanzi kwete ndikati nana kutora mushonga ngati eh, advance kumwe kungaendwe kune vanhu vakabata dare kuharare kwesiri kuno uyezve vanhu wenyu ava kwachifi ava zvatakabva pachifi hatina kumbobvira tati isu tikuda vanhu vatinofamba navo nokuti tatadza kuwirirana kufamba inini nabambo wedu eh, nemadzimai edu togona kutorana sekutorana kwatange chimboita tichingofamba saka nyaya yekuti iyo inini yakandigumbura ndeyekuti iyo eh, gondipa mutauro uyu munin'ina uyu handina kumbomutorera ivhu rokuti waida kumuroya ndozvandakarambira izvo kuti kwamejengera kana kupi operere gume kana hama dzangu dzimwe dzacho dzinge dzienda kusaidi handichada pane ukama hwacho hwapera kubva ipapa nokuti ivo watouya kutondipesanisa nemunin'ina wani wangu tiri vakazvava tiri wairi chete saka ukama hwauri kundiwaka nemunin'ina uyu hapana kutondikanganisa paurapanzwa eh. vakati mazondo mapikisana no zviri papepa iri handiti eh. iwewe nhumwa yanhingirike wayagona muroyi wari kuramba zvomuri kuwataurira baba haina kutumwa nasekuru saka ndichangotsvitsa soko seko eh, hanzi kwai mushonga wangu wendakakupayo wakasaya kudzora oh, eh, ah, chachirombo achienda kun'anga mwana mudiki kwazvo gona ah, mabuda pachena tichatotangira ipapo izwaika kuseka hakuna basa asi tichaita zvinhu zvinoita tiurayane izwai ini zvandiri kutaura apa nyaya iripo ndeyekuti iyo eh, handina kutora mushonga inini kana kuri kuti achindinyepera kudai so nyaya yedu haipere zvakanaka pa nekuti hapana kundibatsira kwaari kuita ende hapana kutiyananisa kwaari kuita eh, ndochokwadi ichocho handina kutora mushonga ngatiendei kuzinata kune wamwe vari kure kwete wani madziro wari kuzi wokutenga nawo ah, vakutotihwisa kutotikanganisa dai imi baba Ah. imi baba kana achitemba mwanga wake tinoenda kun'anga kudai toona kuti iye zvaarikuita ndotengesa motikari kumba indo achiita ukundo wakadaro Mazondo muri right zvamuri kutaura asi ndiri kufungidzira kuti mune pamwe pamunotadza kupindura mubvunzo iyi pamunoibvunzwa hapapotseka kana mukamwa mapotseka taurai mabvunziro andaya ndichikuitai inini ndandiri kukubvunzai kuti wakati mazondo kwagona muroyi munokuziva here kwajengeya munokuziva here sekutsanangura kwanga uchita baba wenyu ndaifungidzira kuti maifanira kuti taura kuti ehe ndakakuenda baba makandibvunza n'anga dzemuno mamutoko muno ndodziziwa itawo imimi n'anga yepakati nepakati nepakati ndeiziwa vaprofita munomu tinovaziva saka ndozvatanga tataura pana chifi tichiti isusu n'anga dzemunomu ndokutengana hatidi batirei kuharare vakarambirei takati isu ngatiendei kune vezinata isai kuredio mapeto hawana kubvisa mapeto baba ba tipei nei mapeto manduwe tauritsai manduwe vanhu vandoda musi kutaura futiwo neshoko handina vana mari mukatonyepa vanhu mungudiwa kudai unotozviziva kuti kunouya mapeto ende iwo hakuti kutanga bakuuya pano wozonga mapeto munoramba muchinetsa vanonzi ipapo ipapo makatobva kumazuva vanhu wasamu hazviya zvekunyepana kuti hambise mapeto mushiya mida uchichena mapana vakarumazotoizwa alina halisi nyowani kwamuri kana izvo munoreketa izvo munoreketa mudenga ndinozvinzwa isai mapeto shuwa changamire ndakangosvika musi wechina ndaindisipo Saka China nhasi chiiko? Pano pandaitsvaga mari. Wakari mazondo. Hamuna Wakasvika hama musi wechina nhasi Hamuna china. hama here? Ha? Eh, ndaindisi hapana kwandisingashandi. Varume munoziva zvinoita matsotsi kuramba kubvisa mapeto kuda kuti ndinzi nhau ingaimbomire manje Hakusi kuramba bachangamire. Ehe. Eh, Kwereta imhanduwe. Munoyana ulini mapeto edu api wakati mazotokuzwai nepo munogara tokutongai naso mapeto edu munoyana ulini. Timirire mwedzi upere. Ishe. Ndokuti aiwa mwedzi upere nekuti hati inomitarisiro kuti mwedzi upere unoziva kuti ndichapuwana. Hatisi kutonga izvozvo. Ndokuti pakati apa hapana paunosunya unowana. Nesu isu takafanana nongozi kaisu. Ngozi ungaiti kwaichazomira mwedzi unouya ichikuurayai. Ah, tirekererewo se samambo wedu tirekerera. Aiwa, handikuregereri. Toda kutonga nhau, toda kuzwa kuti nekuti hatisi kutonga yakare, yakare yatakatonga yakadini? Yakatopera. Yakapera. Toda kuzwa isai kuti tinzwe kuti paitikei zvekare. Vakadzi venyu muri vekuya navo kai? Ah, vari pano. Kune vangatadza kukupai mari nekuchenjera vakaita vakadzi. Ah, ndinawo padangabuda. Ndinayo. Ndiye bambo wenyu kani ega iye vakadzi venyu. Mukati changamire. Ndiye bambo wenyu. Aiwa. Muri vebambo ipapa. Tinawo. Kuno koenda baba nendasunga nomurandu ndipeiwo ini ndozokupai kumba. Sumukai motaurire baba venyu kuti ndizvo zvapo kudare. Ah, bambo nde ndinawo bamba asi kuti nditoziva kuti havanawo. Maakuvarambira. Tovarambira nekuti ndinawo pamba. Mavabvunza achitaura kuti murume wavo kuti ashwatirimwe. Muri kuona kutsotsiwo munawo murume mukuru. Aiwa nditori nawo, haungatadza kuziva kuti munhu andigere naye ini ndotomuchengeta. Saka ugone kuti ndipe nomari uchiziva kuti haashandi. Nyamutauri. Nyamutauri. Yenyaya yake. Eh, zviri kutaurwa namambo wakati mazondo ndozvokuti kana makaenda kwamajisitiri chaicho chaiko vanoiti court entry fee kuti dare rinzwe zvomuda kutaura mudare muno zvinoda matambarara iya. Saka dare rinozvinzwa sei kana zvazvo mambo vari kutaura kuti a imimi ka munenge muda kuisa kaungwaru tinokwanisa kukutongai but mupa chikoro chakanyangara vamwe vanhu vese vari panapa. Ndanga ndakumbira kuti dai manditaura. Izvo ndibusinessman musi wa7 anenge awana mari yerent, asi ndazomusungirira ndichiti, "Ah, mukoma, kana usina kuibvisa kuda kuti dare kubva musi wa7 rinenge rakusunga inini ndochipedzerana naye inini." Saka nyora inini kumusana, changamire. Yanzwika chikandamina. Ya maungana munokwa. Pandai Gabhu ndiye anotanga kukwira dare. Ombere mutauzi. Pamusoro yechangamire, ndimbotaurawo ndofunga ndini ndakakwira dare sekukumbira kwandanga ndamboita kuti timbofambe nemukoma wangu. Tauritsa henyu. Nemukoma wangu sekupumha kwaaindiita kuti ndakauraya munhu. Maurayiro acho inini ndagara ndichiramba kuti a maurayiro acho taive tese patakazvinzwa kuti munhu uyu ashaya. Zvakanga zvichiitika zvacho kana kuti ngozi yacho mabatiro ayaiita ndio aipirikira ngozi kuti ione mukadzi wavo kuti iri kutaura zvakadari zvakadari. Isisu zvayaitaura taisazvinzwa kusvika isi tazoti a tikumbiro changamire kuti munipowo vanhu wokuti ndifambowo nawo timboone kuti ngozi yedu iyi yakamirawo sei. Ndofunga makatipa tikafamba kwese kwatakafamba hapana kwakataurwa kunzi ingozi. Vaitotaura kuti a zvikwambo zvomukoma wako. Ndofunga taenda kwatakaenda, takazosvikawo pane mumwe Kwawakanga wachitotaura iwe kuti endai endai ikoko kwa kwauyu eh, tsika mutanda eh, ndofunga iyeyo akataurawo kuti a Sorry baba. Ehe. Haikona kuita kuti ndofunga. Isusu hatisi kutaura zvomuri kufungidzira, tiri kutaura zvakaitika. Saka mukati ndinofunga zvese, ndinofunga zvese, kana toda nyaya dzokufunga. Tiri kuda zvinhu zvakaitika iko makafamba. Ya, ichokwadi. E, taenda ukoko ndofunga akataurawo zvaakataura. E, Chitaura iyi ndofunga ndiyo shona yenyu. Ya, akataura achiti izvo e, mukoma wako akauya panapa akatora mumwe mushonga waakatora wokuti akuuraye iwewe. Ndekwagona muroyi. Okay, kukanganisika. E, akataura kuti ane mushonga waakatora wokuti auraye iwewe iwewe nemwana wako mukomana. Saka e, fambai kwakadari kwakadari, ndofunga aitaura nemazita kwaaitaura kuti kwakatohwa mishonga. E, ndofunga abva tabvumirana kuti ngatifambei. Patakabva ipapo patakangosvika kumba ati ndakotora juzi rokuti tione kufamba, akabva adzoka akutaura kuti a zvokufamba hazvichakwanisike ba. E, waikundinyepera saka e, zvokufamba taakutochekana ukama iwewe munin'ina wangu nana baba wako hatichatofambidzane ba. Vaisa chilaini e, kuti imimi maakuzvionerawo ko isi taakuzvionerawo. E, ndofunga ini ndakachizobvunzawo ana baba kuti e, wastage yese yandaita yekubhadhara kwamambo iyi e, yekubhadhara kungozi ichinzi ingozi, iye nemukadzi wake achitaura kuti iwewe wakauraya nichiramba n'anga yawo. Ndofunga adzimai wandoti maiguru ndiyo imwe n'anga yacho yaitoti e, taburitsa mudzimu apa uri kutaura zvakati, asi inini pasina chandinoziva. E, wakashishidzira e, wakadzi wangu nemhuri yangu kuti wana wenyu wakomana wese awa wari kufa, taakubvisa matambudziko ari kusangana neawa achiuye kwako iwewe, wanawa wafe, ndozvikutaura ngozi iyi. Ini ndikati ah, e, zviri nani mukadaro, kana kuri kuti uyu achisangana nedambudziko bvisai zviuye kwandiri, inini hapana chakaita sei chakaipa. Ndofunga wakadzi wakavatora wakavaenda nawo kusaiti wakavataurira zvawakataurira nen'anga yawo. E, wakashishidziwa zvekuti inini chandinge ndaakutaura chinenge chisisanzwiki nokuti e, wakadzi newana ne, ne wakabva waenda kusaidi kwavo, zvikanzi aiwa isisu zvingori nani kuti tibhadhare nokuti mari inotsvagiwa munhu haazotsvagiwe ba. Ini ndakati haa zvese zvamukutaurirana inini handisi kuzvida ba, anongoenda kunotora mombe kuploti kwangu ndomusungisa nokuti inini handisi kuzviziva. Zvikanzi aiwa tinotenga baba. Apa pachandakwirira chaiyo chaiyo ndiri kuda kuti mukoma wangu andidzorere zvinhu zvandakabvisa kwandemera, ndiyo point iyoyo. Imwe iwe kubvisa wati wabvisa mari wauri pano point yechipiri asi uri kuziziva ka awataura kuti wauda kudzorera mombe dzavo dzakaenda nomukoma wavo, ndozvakutaura. E, nekuti n'anga iyi yawakaendera wakatouya wakatora ivhu ku baba. Takubvunzai mukati imimi makwira mukoma wenyu kuti akudzosere pfuma yenyu makaendesa kwani? Kwandemera handiti? Ombera. Yakwira muchuru changamire. Manduwe. Manduwe. Pindurai umwe wati wakuda pfuma yakaendeswa kwandemera. Ndio kutaura kwaita chombera mutauro wamutaura. Pamusoro vadare nachief. Eh, inini patanga kutaurwa nyaya yekuti iyo eh, Karimazondo akaramba kufamba kana kuti takafamba e, tichienda kwagwati kwa. E, mumashure mezvo ndakanga ndatoramba kuti haiwa hatifanire kunge tichifamba nekuda kwokuti takabva kuharare patakanga tafamba kuhwendo uhoho tine matare ataka kune vanhu vakabata nyaya yedu vanhu iwawo hatina kunge tadzoka takasiira matare avo panzira vachiti vanhu zvavari kuona pamatare tinofanira kuti tinge tichivatora vachipedzesa dare ravo saka imi maakuda vanhu vari mugumbiriri vatiri kugara navo vana gwati eh, vanotiprofitei saka vakaramba vachimanikidza kuti ngatiendei vakabatana newo kwachief eh, svika vakazondi vanga vakabatana nokwachief wachiti mapurisa amambo ndikati inini eh, imimi patongwa nachief kuti chidzokai kumba kudare ratabva menge musipo here vachitaura kuti endai mogare kumba kwenyu e, nyaya yokwandemera yakapera chamuri kuinga mudare muno chii simukai uko kana mazondo tichamirira wokwandemera ndo wachazokutsikai vachiti taakuradza mwana wedu sekutaura kwakaita ngozi tikabva saka imi tichingobva pano mabva matiteera kuti ngatifambei dambudziko ratinoda kufambira rimborirei saka ini ndakazobvuma kuenda kwagwati tikati handei nekuti wakati pano zvinhu zvinoda kubviswa ndikati a ngatinyoreranei pasi kana taenda kwagwati toda kudzoka kune vakasiya dare rokuharare vari vanhu vatisingazivi wochirefura nyaya yedu kuti kana pane zvinhu zvavari kuona pamusha wobvisa saka takanyora pasi tichiisa masiginecha ana bamboyi kuitira umbowo saka zvadaro takaenda kwagwati kwa dare ratakasvika naro ratakanga taendera koko nderekuti gwati akanga atiye haisi ngoziba chandiri kuona chikwambo chakatohwa kwamvuto pakati pangu inini nomunin'ina tisi takaenda kwamvuto tichotora mushonga haana kunongedzera kuti uyu endai mobvunza mvuto kuti mvuto anoti eh, akambosvika pamba pake mbani achida mushonga takatsvaga mvuto tine mapurisa kwamambo mvuto wakaoniwa mwana wamvuto baba saka ndokunzi namvuto ah, uyu munin'ina aiwa musamuzoreba munhu anga ari sahwira wababa ndini ndikati heme nokuti mvuto mwana aigara pamba pangu kwemakore matatu saka baba vake taingovatambirawo se munhu atiri kugara nemwana wacho zvadaro takachi mbondipai mukana pamusoro aiva handiti takambonzwa muchipataura ipapo chaka mudzoke kuti endai mofambe futi chiko right eh. eh, eh, mubvunzo wandakubvunzai maunguva zvataurwa neuyo mumhangari mazvinzwa here zvataurwa nomumhangari mazvinzwa here o nyaya yekuti ada kudzorera ng'ombe dzake indi zviri kubvunza ika zvataurwa nomumhangari mazvinzwa here ndechifunga kuti pamwe kusiteta nyaya kusitetawo uchipa umbowo zvakaitika panzvimbo Munogona kunge umbowo hwamuri kupawo makahupa ndohuri kunzi neuyo zvamuri kutaura izvozvo kana zvamakataura hazvipana papapa zvafambirana neni haisi bangozi ndipei pfuma yani yangu imimi sizvomupindurei ka right inini handikodzere kumupa pfuma yache yaari kutaurayo nekuti pfuma yake aipa ngozi haana kupa inini achipfugamira ngozi kuombera kukumbira regerero ngozi ngozi kusvika yakowa zvinhu kuna baba waridzi vemunhu kusvika e, ngozi yatambira mukadzi wayo right saka izvo inzwaika ndikutaura point izvozvo pokuti ndikuda pfuma kubva kwandiri ruoko hwaibvisa pfuma ndiye ini handina mbobvisa ndichiti Iye ndiri kumupa by force yekuti apewo kwaNdemera. Ndo pandogumira ipapo. Kana mandirambidza mberi kutaura. Hatakurambidza mberi, mataura. Ndozvataida kuti mupindure kuti uye handisi kukuba bapfuma iwe wakapiwa kwaNdemera. Kari mazondo wa mangari iwewe. Yakwira muchuru changamire. Right. Kari mazondo mumhangari. Zvataurwa wakamhangarira uyu wazvinzwa here zvaataura? Eh, ndazvinzwa. Eh, ari kuti handina pfuma ndinokumba mupinduro. Ah, isa mwana wake achiti ingozi iyo isiri ngozi ba. Ende inini mhuri yangu ndiyo yakachizoona kuti ah, zviri kutaurwa izvi na nababa mukuru izvi e, tingaswerere egai tibhadhare inini ndichiramba kusvika inini ndazokumbira kwamambo kuti ah, tikumbira timbotange tambofamba e, mhuri yangu yabhadhara asi e, izvi kutaurwa izvi kuti ingozi haisi ngozi baini mwoyo wangu uri kuramba nekuti handina kunge ndambobvira ndauraya munhu. Musi uya wese Sunday uya patakabva padare panapa makazofamba here? Sunday iyoyo? Eh. Nekuti makabuda mudare muno mune kukakatana, pano kukakatana kuya kwakaita dare kuti aiwa chiendai. Eh? Munonetsera kuti munokangamwa zvamunenge makaita, maakusiya izvozvo, maakutaura zveizvi, maakutaura zvekumashure shure uku, maakusiya zvanezuro. Ndozvatanga tiri kuti kudzoka kwamaita mudare muno mamufanira kutaurira dare mafambiro amakaita nezuro. Regai musati mataura, munoona ka watenzi wakanga wati nyaya yongozi yapera, mukunzwa zvakanaka. Saka nhasi kana muri kuti kumba kuno zvikwambo, isu takanga tati ngazviite umbowo zvikwambo izvo, handiti kuti mudzoke pano muchititi nhengi abatiwa nochikwambo, hameno kuti zvinozofamba sei. But ini nda kutaurirai nyaya yorefund, tokunakiitaura pachirungu kuti forget and smile, because inini ndichitanga pano muchibvunzana kuti varume mauya sei pano, pana hakumanikidza here? That was my question. Muchitanga kuti marongana mega kuti tinoda kobhadhara zvinhu zvipamberi pamambo, zvino mukaita zano muchiure chimbo chiwadoroka hamusvike. Asi dai muri kuti mumusha umu muno zvikwambo zvamukoma, mukoma wari kurambira zvikwambo, isu toti hemeni mukoma bvisai zvii. But mukadzoka makutendera pangozi, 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 munotitadzisa kuti manje isusu takuchifamba sei. Muri kuona zvanoita panapa izvo makutoita ka rosi makatoita kana inzi yakaitiwa, nokuti zvomuri kudoka muchitenderera izvi ka nyaya iyi ichakunetsai zvakanyanyitsitsa. Makapa maquick decisions nokuti hakuna munhu anga akabatira ichamu. Makabvumirei kutora zvinhu zvese muchibhatira imi muchino zvimwe zvinhu mukuona nyaya muramba muchidzokera kuye kuye takanzi takasiya dare kunoku takanzi takasiya dare mukuzvinzwa matare iyayo ese makasairei kaapedza muchiuya nochinhu one izvo zvino izvi hamuna kutaura mafambiro makaita tiri panze takachimbohwa kuti kwai kuno munhu akatiza achiita kotora juzi. Maida kiendepiko? Maitizeiko? Kwakwanzii? Handiti hazvisi kubuda futi papi pano kuti imimi mafamba pakazoti vamwe waenzi wakaenda kotora juzi wabva wazotiza wachiti chiko chaachareketeka. Shumba wako wanga wachitaura ombera chikadzi, ombera chikadzi. Ndandikukumbirawo kubvunza, akwete kubvunza, aona gomba anofanira kufushira gomba raaona, handiti ka? Apa zvikunzi baba ndo ane mushonga, zvikwambo, handiti ka? Zvikwambo izvo zvofanira kutorwa nemunhu azviita sei azviona. Zvakafanana nengozi yakabatiswa nemunhu akaona dare rengozi, handiti? Saka zvinenge zvachati kukumbira ndechekuti dare redu kana zvichinzi baba vane ngozi, pane vane mishonga yavainayo, munhu aiona mishonga iyoyo ngabva uye achibva aitora mishonga iyoyo. Ende rega ndikutende, advice iyoyo ndiyo yamaifanira kupa baba naamai mumbanza zvakanaka. Dai dare rino risipo mukafamba muchionesana zvinhu, nokuti hatisati taakuenda kokorikavha ng'ombe katisati taona chikwamvu chakabata chichipretenda kuti ingozi iyo isiri ngozi. Ndiyo totanga taona ichocho tonzi tachipuruvha kuti chikwambo ichi chazobatisiwa haisi chii. We are start moving from there, handini mukuona manjika? Saka nyaya iyoyo kutaura iyoyo, advisa baba kuti uyai tifambe tichene. Nyaya iri kuitika mudare ndeyekudai so, vanhu vakafamba, handiti? Vakasvika pane dare rabatwa. Handiti ka rikuenda nenyaya yatafambira. Vanhu vanobvumira ipapo. Tichingobuda ipapo, vanhu vachingobuda ipapo kubva panzvimbo iyoyo, vanobva vatanga kuchinja mastatements voti ngatichiendei kumwe, ngatiendei pano, ngatiendei kumwe, ngatiendei pano, pasina na solution inenge ichibuda, vanhu vachingonangana. Hameno mukaranga iwe uri kutaura. Ava baba wako ndovapa apa iwe pa. Ava ndo baba wangu vari Ava vari kunoka. Ndo baba Ndanga wako. ndichakubatsira kutaura izvozvo. Paifamba vanhu ava wanga uripo here iwe? Ini ndanga ndisipo, ndainzwa maaudios. Pakutanga taive tiri pamwe chete. Ndainzwawo pairekodwa nemavideos zvese zviripo. Ora tichinyarara. Nokuti isu tiri kuda kuti vabva pano kwaKarumazundu atakaipedza kare kwandemera. Yavo iyo vakufambira kochingani izvo vakazofamba vachienda kun'anga idzo vakaenda. Ndiyo nhau tiri kuda kunzwa kuti vakafamba vakasvika pakati makanziko pakati pakanziko pakati pakanziko pakati pakanziko tochiziva kuti anomhosva ndiani ngekuti uyu gabha ari kuramba kuti handina kuuraya chii ndiye anofunga kuti ngatitekai muone kuti ichokwadi here kuti ndakauraya munhu. Ichokwadi tabva panapa takatorana semhuri tikambounganidzana pasapo tichitsvaga kuti tikasike kufamba sezvo chinhu chinoda kurohwa chichiri kupisa. Takataurirana kuti isisu tichafamba shuwa seinzwi ratanzi endai mofamba mupedzise kuona kuti dare renyu muchene mumusha. Taenda takasvika takazofamba raa remangwana, asi tafamba remangwana racho panganga paakupokana futi kufamba, ndo pakauya kukakawadzana kwokuramba kuenda kufamba kwacho kuti hatichafamba. Asi zvasvika pakudaro takanyengetedzana kaa kuti isisu hatisati tapedza dare, toda kuti tese tichenerane tizive kuti shuwa chatakaripa nezviri kunetsa mumusha zvii kuti vanhu wapore kana kutambudzika kupere. Vana mukoma avo vakanga varamba kufamba zvavambotaura naamai, vakati kwete hatichafamba. Ndo pakanyoreswa kunzi kana takufamba tanyengetedzana, takazobvumirana zvikanzi isisu tanga tichida kuti tisafambe kuvaprofiti chete, tikuda kuti tifambe kun'anga zvatakambowirirana, tikati vaprofiti vatatu toisawo n'anga nhatu. Saka izvozvo zvakanyorwa pasi, zvanyorwa pasi vaprofita vaya wakanga wanyorwa wainzi wanofanirwa kufambiwa, wakafonerwa vamwe vacho vakatadza kubatwa, kwainzi fero wokuzumba uko haana kukwanisa kuzobatika. Bva paenda wechipiri ainzi Mugwami, Mugwami ndiyo yanga ari kumatumba kupasika, haana kukwanisa kuwanika. Zvakanzi chiuya titangire pamuprofita wekupedzisera atakapedzisira kufamba naye Gwati, tikazvibvumirana. Tabvumirana takasimuka paya apa takaenda kwaGwati, asi amai hawana kuenda, n'anga iye haina kuenda. Takaenda tiri isisu vana baba nouyu nomadzimai ake nomadzitete. Tasvika ikoko zvechokwadi Gwati anotsanangura achiti nhau yangu pandakaperera ndopandiri kutangira. Ini ndakatsanangura ndichiti pakati penyu handina kuona ngozi, asi ndaona mweya yezvikwambo iri mudzinza menyu, iri mweya yakabatwa nana baba avo. Saka mweya yezvikwambo yandiri kuona ndiri kutsanangura kuti muzive kuti ndiri kukuprofitai. Ndichakutsanangurirai kwakaenda baba wakura avo, n'anga dzavo 4 dzakaverengwa. Kukanzi ndakaverenga ndikati kwaMvuto, ndikaverenga ndiri kuti Gona Muroyi, ndikaverenga ndiri kuti kwaMurehwa kuMuchawa, ndikaverenga ndiri kuti Stole, ndiri kuverenga zvakare ndiri kuti Jengera kuMutiwaura. Saka Jenzera handinyatsozoziva zita racho, ndizvozvo. Saka inini ndiri kukuratidzai bedzi kuti ndiri kuprofita makafamba. Kana musina kufamba munzira idzi baba mondirambira. Wakati azvechokwadi kufamba ndakafamba kwandakafamba ikoko. Saka muprofita akati inini pangu ndapedza, hapasisina pokuti ndingakuburitsirei. Imi muri kubvuma here kuti mune zvamakaita mukati men'anga idzodzo? Baba wakuru vakati a inini handina chandakapiwa. Zvakanzi nababa ndiri kukumbira kuti mundiburitsirewo chikwambo chacho kana kuti chibate. Zvakanzi ndinochibatisa sei imimi muchiramba kuti hamuna zvamunoziva? Handigone kubatisa mhepo yamusiri kuziva, nokuti munogara muchitoramba futi kuti hamuizive. Saka chandakuita kuti imimi mubatsirike, vanhu vaMwari, chifambai endai motangira pana Gona Muroyi. Kana matangira pana Gona Muroyi achakupaiwo mafambiro andafamba aya, kana kuti zvaanoziva nokuprofita. Zveshuwa takasimuka tikaenda kwaGona Muroyi. KwaGona Muroyi uku ndofunga Gona Muroyi wakanga wagara tabva kuHarare tichida kuendako, asi takazokanga hatina kuzokwanisa kuzokusvika. Kwanzi namachinda atenzaya a dare redu rinenge tapendera 18 wakwana nemazuva atagara, takuda kuti tichipendera zvataanazvo. Zvechokwadi takazofamba mafambiro iyaya ipapo kwagona muroyi kwawaida baba wapi newana wavo wakagara wachitaura kwagona muroyi. Tasvika kwagona muroyi takatambirwa takapinda mudare takanzi tiri kuda madzibaba nemhuri wari kunongedzana wairawo. Ndakapinda inini nomunin'ina wangu uyu nowakomana avo e, mukati. Tapinda mukati gona muroyi akaprofita zvaakaprofita asi akatsanangura zvakare n'anga dziya dzatsanangurwa nemuprofita. Ndaona baba pano makauya asi makanokora jecha repasitoro yemunin'ina wenyu dziri mbiri kuti sitoro iyi makanokora jecha sitoro iyi mukanokora jecha mukatora jecha kudzimba kwavanorarama rikauya pano muine chinangwa chekuda kuuraya munin'ina wenyu anonzi Gabhu ndiani awabva wati ndiri pano iwe unonzi Mike zvakanzi e ndini zvakanzi hauna kuuya here nejecha rawakauya naro pano nanhasi jecha rako riri papi riri pano jecha iroro takanga taisirana mhiko yekuti mazuva matatu kana munhu iye ane mhosva anenge aparara saka kana asina mhosva haaparare saka nanhasi jecha racho riri pano asi chakuitika nhau yenyu yamuri kunongedzana pakati pokuti ngozi handina kuona zvakadaro ndaona inini mukati mamuri imimi mune mweya yamakafambira yamakaendera kun'anga munin'ina akati o inini ndiri pano zvechokwadi ini ndakaenda kun'anga kumakaha ndaenda kumakaha ndakapuwa mushonga wokuda kudzorera stata yomotokari T35 saka mazuva acho akwana atakatemerana n'anga haana kusvika bva ndadzorera chii mushonga uye zveshuwa ndakaenda koudzorera ndine vanhu vandakanga ndinawo muzukuru anonzi chimupani mumwe wacho ndamukangana ndakaenda kunodzorera ndakukumbirawo sekuru kana zvandakatora izvozvo zvekun'anga zvichiri kushanda muruoko hwangu muwa manditaurira kuti zvichiri kushanda n'anga inoti kwete handina kuona zvakadaro asi ndiri kuona mukoma wako uyu iwewe wakafamba kwawakaenda kunonzi kwajengera kwawakaenda unokuziva here zvakanzi e ndinokuziva ndakakuenda wakaenda uchiitei zvakanzi ndakaenda korapisa mwana wangu kumashure uko akanga achihwara saka asvika e, wasvika kwajengera une iyi chawakapiwa kana kuti e, chawakaita zvakanzi ndakangogezeserwa mwana wangu mushonga ndokubva tasimuka ipapo zvakanzi warume muchibva pano inini chandiri kuona ndechekuti n'anga dzandaverenga baba wa maoko mawo mune mushonga yakawanda yawakabata ichibva kun'anga dzakasiyana zvichireva kuti mushonga iyoyo kupiwa kwawakaita vari mukati memba yawo ndiyo mushonga iri kurowana iri kupisana saka ndiyo yasumuka mukati memusha wenyu ndo pamuri kuti pane ngozi saka endai mofamba munoona kuti kwajengera uku kwawakaenda wakapihwei muchibva pano ibvai pano muchienda kwajengera asi imboendai mogarisana mumbotaurirana pachenyu panze takabuda panze paya hapana chakabuda ndipo pawakanzi tinoda vairi wakaita zvawakaitirana nagona muroyi vachigezesiwa ndofunga wakanzi mumwe chete nomumwe chete kukatanga mukoma kukazoteera munin'ina takabva tazotakurana tarongedza kuti tichienda kupi kwajenzera saka tasvika pasenda mukoma akati nowamwe tikati a ah, vari kuda kuti majuzu zvavari kuda kwakutonhora tiri kuda majuzu wakamhanya kumba wamhanya kumba munin'ina akati a ah, mota yangu inoshanda notende irori saka vanhu vanorohwa nomhepo pachatora mukoma majuzu uyai tikake tende takamirira wapi takaona nguva yareba kwakatumwa wazukuru wazukuru mhanyai mochingura sekuru wenyu vanenge vakunonoka zveshuwa wakaita makakatanwa wakaramba kuuya nawo kechipiri takazoisa sekuru vanova sekuru vadzimai wavo nzou wavo avo vari apa takati pamwe ndii mungagone kunyatsochinyengetedza muzukuru wani muzukuru wenyu wakaenda wakasvika ikoko wakabva wazodzoka waine mhinduro wasvika ipapo wanoti a inini warume mukuda kuti tifambe tinyanye kufambirei inini uko ndakangogezesa mwana chete handina mushonga wandakapiwa ndakutaurirai saka inini zvekuti ndicharamba ndichifamba inini handichada inini handisi kuenda kwamanzi muende ikoko zveshuwa asi ndakakuenda takati aiwa kwete isi tikuda tsidzi yokuti iwewe wakachena nokuti hauna chawakatora kupi tinozviziva nen'anga kuti hauna zvawakapanana non'anga yako wakutaura nayo wakagara toziva kuti hai uku wakachena apa wakachena tikuda kukuchenura nokuti zviri kunzi iwewe une mhepo dzawakatora zveshuwa akabva aramba ndipo paakati kwete inini handichaenda ikoko ba handichatofamba ba kana muchida kutondimanikidza kufamba famba imimi kwamanzi muende ikoko inini handichaenda uyezve inini ndadhara mutsetse akabva adhara mutsetse negumbo rake takamira uku nokuku zvakanzi mutsetse wandadhara uku inini ndaakumira ndega nomhuri yangu inini kana ndafa ndinoigiwa nemabhanditi nomhuri yangu imimi chiitaiwo zvenyu isisu taakitawo zvedu nomhuri yedu Vatamira takadaro takakangazhana paye kokuchienda hatichisina uyo ara avhara dare. Saka akavhara dare rokufamba ndiye muridzi ane n'anga dzake dzaakaenda dzaakarambira kuenda kwadziri. Saka ndo mazira andiri kuita. Saka uyu akazoti inini chikwambo ngozi ndaishaya, ndiri kunzwa mweya yezvikwambo, uye abva avhara dare, uyezve aramba kufamba ndiye ega. Saka dai ndiri ndini ndofunga ndapedza. Saka uyu ari kuti ndikuda Mukomana pfuma. ambotsva kubvira kudhara, hatimbonzi kuti Ombira utaure chimwe. Pamusoro idai, ndine zvinhu zvitatu zvandoda kuti nditaure maererano nenhauro iyi. Ndiri mwana wekwaKarimazondo, avo ndiwo baba vangu. Chinhu chokutanga, because paifambiwa ndakanga ndiripo, ndine kubvunza nekuexplaina kwandoda kuita nenyaya yekuti paka pataurwa nyaya yekunzi iyo pane mhepo dziripo dzaka dzezvikwambo, dziri ku mweya mishonga yakawanda yakabatiwa nababa wangu avo, handiti ka? One, pandoda kubvunza ndepekuti kurova here kuti isusu mushonga yakabatiwa iyoyo ndo yakanomutsa mhepo yandemera ichiti ndakaurayiwa? One. Gona wanga uri ikokoka, wati wakafamba nawo. Wairambidzwa here kubvunza muprofiti mubvunzo iyoyo? Nokuti panapa mira, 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 isusu uda kutibvunza, tanga tisiko, ende hatina kuprofita mhepo iyoyo. Tanga wamira pane iye uda kudzosera mubvunzo. Hatisi muprofiti, tanga tisiko. Waifanira kubvunza ipapo kuti ishe, ndino mubvunzo, izvozvi ndio zvakakonzeresa here zvazoitika kana kuti chii? Ukabvunza isisu kwakaprofitiwa, hatiko, hatiprofite. Mubvunzo iyoyo kwandiri inini hausenze, nokuti wakanga uriko kudare racho iro makabvuma muchibva ipapo, maribvuma woufungira mupfungwa mako. Kwandiri hazvisenze. Enda pamwe wacho. Right, imwe nyaya iripo ndeyekudai so kuti patakauya panapa isusu, because pari kunzwa tonzwa pakutaura nyaya yekunzi ngozi chikwambo. Aiwa, muregere mukoma, muregere mukoma. Taura, taura, famba nobhora. Pakuti tizotange nyaya yekunzi tidiscover sure kuti ingozi, hatisiri suba isusu takachuza n'anga yekutibatsira. Munhu iye akati handikwanisi kunanga munhu kana paine mhepo iri kubuda muwana wenyu, ndoda kuti mhepo iyoyo ibude itaure yega. Baba munini wakabvumira kudaro because patakabva kwaTasva ndakanga ndiripo, ndini mumwe akatosiyiwa futi iko. Patasvika tikapinda mumota, tikati mota yekenda kupi? Zvanzi mototera kuenda mota because tadecida isusu. Bva panotohwa n'anga iyoyoyo yauya, bva paitwa zvakaitwa, shonoma tadiscover kuti ingozi. Now paakutaura nyaya dzemarefund nechichi, of which hatina bamuprofita kana n'anga yakatiti isusu ichi chikwambo ndo changa chichinyepa, ichi chataura apo hapana. But ndakamubvunza inini ari apa. Mira, ndiende newe futi. Ndicho chirongwa chatakupai muzuva ranhasi. Ngatisanganei zvakare mangwana kati tichikupai chikamu chechipiri, ehe, tichikuudzai kuti rapera sei dare irori. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. My friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.